Azvina kumira zvakanaka Hopewell chimunhu afunga kusiya kutaura nezve politics kutosiya politics yacho. Why? Because of Nelson Chamisa nenyaya ma comments of futi arikutaura nevanhu. So papa nhasi ndirikusangana ne comment yake akanyora kuti some of the comments on this post confirm that what some South Africans say when they tell us that Zimbabweans are confused. Vane dzungu, a guy comes out and say, let me try to fight this corrupt system. And Zimbabweans say, no, not you. We want our guy who is on leave. Zimbabweans deserve their suffering and we should let them deal with their issues in peace. I will be talking about reggae, travel and real estate. Zimbabweans are not yet ready for freedom. Doma shoko. Arukubva kuna opo shumono. So, nyayanga itika ndekuda so, job scholar ane nigigini yake ya advia, deidza, wakumana vese ime media. Vana, even ananyame tije ni susu zganzi. Kana mchida, uya mvunze mvunze. Muda otawara, because pacha mchi tuwara ma videos. Mchikanda, mchi zofambi so shoko. Nyaya tukude ziravano. So, I press conference yawe ya warubita na Jacob Ngarifu mewari tu. So, mazimbabu nzupo watakato wati yo wadakwa wakazo dayo wakadaya hati kwanise kweko hati nei nazo chichichi wa shimpopo tura. Nupa kutu wana hukoji nono kili. It's better kutundisi ya nezo wangu komenda nezo nzwe politics ze mzimbabu. Because anzi wano wacho wani brenza kadakwa. Because manzi uyu argo zupira uti urati chiyo endi chiyo fightira kuti nika edu tiende kumbere. Anzi wano waruguta ayo tukuda Chamisa. Asi Chamisa uja haripa leave. Ndonya eri kuitika saka uyu muchinda akurama zvinova zvinhu zvinotaka zvamurwadza.